Thank you.
Oh,
CPCA live here in Mrewa. Virtual conference coming to you on YouTube, Facebook and WhatsApp platforms. Mokristu usanete. Panapa pakaita tsaona 1997. Loti ndobva kuHarare ichienda kwaMutoko. Pano ndopakaswaiswa dombo tombstone rakanga rine mazita ekurangarira magambo ekutenda, the heroes of faith, varume 5 vakafa mutsaona. Dombo iraiswa kubva 1998 imoyo vabvu vaiungana panzvimbo ino vachiita conference. Taipita tent redu pamitirapo raita akomodate vanhu from 1000 makore kutanga, namba yakaramba ichikwira 3000-4000 zvichisiyana nemakore. Asi hazvigona kudaro nekuda kwedenda recovid, asi ino nzvimbo ndopataisangana vabvuwe nesangano rechurch yeAnglican. Bishop vedu vachiuya vachita officiate on the Saturday tichiita musangano wedu weinternational conference. Mom!
2021 Anglican Wabvowe International Conference, CPCA. Opening the conference, we welcome our Reverend Father Triabaya, Rector St. Clair's Mission Mangwende District, to give us opening remarks and opening a prayer. Welcome to you, welcome our Reverend Triabaya. Zvakanaka ivadikani ndino kugamushirai mukati me conference yedu yegore rino yavabvuwi. Kuno kwamangwende tinofara vadikani kuti tiri kusanganiswa zvinhu zvakaoma mukati menyika yekwedu. Asi tichitenda kuti mwari vanongoramba vari mwari. Regai tisvike patinonamata tichikumbira mwari kuti mukati meconference ino mwari vatibatsire, mwari vatitungamirire, mwari vasimudze kunyangwe nemweya yakaneta munguva yakaoma zvinhu munyika yekwedu. Regai tinamate. Muzita renyu Baba, remwanakomana namweya anoera. Amen. Tenzi ngave nemi. Amen. Baba wedu muri kudenga, zita renyu ngariswe, mambo wenyunga usvike, kuda kwenyunga kuitwe paso kudenga, tivewo nhasi chingwa chedu chemisi yese, mutisunungurewo zvitadzo zvedu sezvo tinosunungura vanotitadzira, musatitungamidzire murunziro asi mutinunure mukuipa, izvo mamuori wenyu namasimba nembiri narini narini. Amen. Mwari mune simba rese, makati daidza kushandirai munguva dzano cheche nyinoera, tapota komborerai gungano ravafu vecheche ose mumatunhu aro ose pano nemuzvikwesasi. Itai kuti nhengo dzedu dzese dzinotendeseka muchipfumo nemutsvene nemupenyu hwadzo. Ibai kwatiri chido chekunamata nekumbira. Itai kuti tibatsirane mudo tipedze basa rakanaka iro makaomba matiri pamusana paJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Kuna mwari wakatendeka muzita raJesu. Tinokutendai mwari nemukana uno wamatipa mukati mwenzvimbo ino kuti tinge tichiungana tichinamata nezita renyu nekuda kwebasa remakatanga mukati mwenzvimbo ino yekwamangwende. Tinokutendai mwari wamasimba ose nenyasha dzenyu dzamakafemera kuvaranda venyu kuvabvui mukati medayosisi redu Baba, kuti tinge tiri mukati mwenzvimbo ino tichikunamatai nekukurumbidzai. Mweya mutsvene, tinokumbira mwari kuti umuwe pakati pedu. Tinokumbira presence yenyu mwari titungamirire mukati mweconference ino. Regai kutisiya tiri tega mwari, nekuti mukatisiya tiri tega ababa hapana kwatingaenda. Tirizvo tinonamata sekufamba kwamakaita nevana vaIsraeri. Fambaiwo nesu mukati mweconference ino. Tinonamata baba wedu wekudenga, mweya yakaneta ngaisimudzirwe nemi. Munoziva Kristu baba wedu, nyika yatiri kurarama iri kurwadza kurarama. Tinotenda mwari wemasimba ose kuti kubudikidza neconference ino imi mwari muchamutsa mweya yakaneta, imi mwari muchasimudza kunyangwe nezvanga zvakuda kupudzika pakati pedu mugotiitira zvakanaka, kunyangwe nevaranda rume venyu nevarandakadzi venyu vagoitirwa zvakanaka nedayosisi renyu mwari rirangarirwe nemi. Mwazvita baba mbiri yose nekukudzwa zvidzosere kwamuri. Tanamata nekutenda kubudikidza ndiJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Tichazotanga basa murunyararo. Muzita renyu tenzi. Amen. Mazvita vadikani, regai ndingoverenga tsamba diki diki kubva kuna First Timothy chapter 6. Regai ndichaverenga kubva pa verse 20. Zvino iwe Timothy, chengeta zvakasimba zvinhu zvawakapiwa. Rega zvose zvemashoko asina maturo, asinga kudzidzisi nezvamwari. Rega kuita nharo dziya dzokukakavara pamusoro pezvinhu zviya zvinonzi ruzivo, nokuti pakuda kutevera zvinhu zvakadai vamwe vanhu vakabva varasiswa pakutenda kwavo vachida kutsvaga uru ruzivo. Zvino nyasha dzamwari nemakomborero ake ngazvive nemi mose. Amen. Amen. Regai nditi vadikani, mukutangisa kweconference ino zvinhu zvakaoma mukati menyika yekwedu. Regai nditore mukana uno vadikani wekukurudzira zvikuru sei vabasa vakatanga basa iri rechibvui mukati mwenzvimbo ino, kuti mashoko ari kutaurwa na Pauro kuna Timothy kuti chengetedza chawakapiwa namwari ichocho, keep that which the Lord has entrusted in you.
Ndo masoko endri kuda kuti ndisimbise kune mivadikani ama dzangu shamwari dzerwendo muna Kristu. Amen. Kuti Mwari vane basa rakanaka ravakatanga mamuri. Yes. Basa iroro rinoda kuchengetedzwa. Basa iroro rinoda kupfurire mberi. Mm. Yes. Tine varume vatakaunganira mukati mwenzvimbo ino. Vakanga vari vashandiri vamwari. Yes. Vakanga vari mukati mekuita basa ramwari. Asi vakadaidzwa kumusha vari mukati mekuita basa ramwari. Yeah. Ndo chikumbiro changu vadikani kukati mwegore rino. Kuti basa iroro ramakasirwa namwari ngaripfurire mberi. Yeah. Rirege kufa pamazuva enyu. Yeah. Asi ripfurire mberi. Yeah. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Ndiri kuti zvinhu zvakaoma mukati mwenyika yekwedu. Mm. Asi zvakaoma kudaro pakuda varume vehumare vanosimuka vachimira kuti basa rakanaka rakatangwa namwari mamuri rirege kupedziswa. Yeah. Ndizvo ndiri kuti mukati mwegore rino mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka. Gani vandataura mukana uno vadikani kukuya uchidzai kuti mune basa vabvui mukati mwegore rino. Yeah. Maka nechikonzero mweya yevanhu yakawanda yakaputsika. Mm. Zvakaita kuti vana mweya yevanhu iputsike zvakawanda mukati mwenguva yatiri kupfuura nayo. Vamwe vakarasikirwa nemabasa, vamwe vakarasikirwa nehama, vamwe vakarasikirwa nezvinhu zvakavakoshera. Saka kunyangwe nemweya wekunamata chaiwo chaiwo. Vamwe havasisina pakati pedu. Ndiri kuti ibasa iwe neni tine basa mukati mwegore rino rekumutsa mweya iyoyo yakaneta. Saka ndiri kuti chakatangwa namwari mwamuri vadikani ngachipfuurire mberi. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Mwari wekudenga vatisimbise mukati mweconference ino. Mwari wekudenga vatisimbaradze diocese reHarare nemadiocese esakadai tikomberedza nevese kunyangwe vari kunze. Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka. Mwari wekudenga ngavatisimbise. Basa rakatangwa nevarume vatakaunganira mukati mwenzvimbo ino ipfuurire mberi. Amen. Mwari wekudenga vakuropafadzei muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Amen. Oh,
Oh,
apo tiri kusangana padande mutande pa conference yevabvumi yatiri kuita international conference. Tinomhoresa vanhu vose vari kuteerera vari kumativi mana enyika. Tine rombo rakanaka rekuti Mwari vatipa mukana uno wekuti tive tinogoverana shoko raMwari, tiise pfungwa dzedu nemweya yese pamwe chete, vana baba vataure nesu kunyange nguva yatakaomerwa kudai. Ndakumbirwa kuti tiite stand in for the bishop paconference ino kuti tive tinogoverana shoko raMwari. Tichakotamisa uso wedu kuti tinamate. Muzita renyu Baba nerimwanakomana neramweya unoera. Mwari Baba, tinokutendai nomuzita raJesu kuti matipazve mumwe mukana kuti tive tinosangana tichigoverana shoko renyu. Tinodana uvape umweya wenyu mutsvene kuti imi mugotaura nesu. Tinokutendai nechita chavabvumi mudhayasisi raHarare. Tiri kunamata Baba kuti muchavaropafadza muvaitire zvakanaka. Tinonamatira vamwe vabvumi, madzimai avo nevana vavo vakatekeshera nemativi mana enyika kuti muve navo patiri kuparidzai shoko. Tinonamatirawo vose Jehovha vachanzwa iri izwi, vachanzwa iri shoko kuti mugovashandisa. Ndava kunamata kuti ndiwe uchindishandisa iso mudziyo wenyu kuti mbiri yenyu igozoonekwa. Ini ngandidzikire, imi mukwidziridzwe. Tinokutendai Mwari mweya mutsvene nekuti muri pakati pedu. Tanamata nokuvonga muzita raBaba neremwanakomana neramweya unoera. Amen. Ndichaverenga reading yedu yatiri kuona kuna Joshua chapter 1. Ndichaverenga verse ya 9 ndogoverenga zvekare mapisarema kana kuti nziyo 46 verse 1. Ipapo pama scriptures ari maviri ndo pari kubva dingindira redu. Joshua chapter 1 verse 9. Ko handina kukuudza here ndichiti simba utsunge, usatya kana kuvhundutswa, nekuti tenzi Mwari wako anewe kose kose kwaunoenda. Nziyo chapter 46 verse 1. Mwari dotero redu nesimba redu, zvakaonekwa kuti ndiye mubatsiri chaiye panjodzi. Iri izwi ratenzi. So theme yandichataura nayo paconference ino kana kuti yandakumbirwa kuti tishumaire nezvayo inoti God is my strength in all circumstances. God is my strength in all circumstances. Zvinoreva izvo kuti mune zvose zvinoitika mukati kweupenyu hwedu, Mwari ndiye anoramba angori Mwari wedu zvakaipa kunyangwe nezvakanaka. Mukacherechedza muchaona kuti theme yedu iyi as I break it down iri kutaura iyo kuti God is my strength in all circumstances. Haisi kuti God is our strength, which means panapa zvikureva kuti iwewe as an individual unofanira kuvimba kuti Mwari ndiMwari wako, ndiMwari waunoziya, ndiMwari waukavaka ukama naye, uye ndiMwari anokwanisa kukumiririra. Nekuti pane pamwe patinoti God is our strength patinoshandisa temi collectively kuti pamwe chete tasangana sesangano kana tiri paconference kudai Mwari simba redu. But anofanira kutanga aita Mwari wako, anofanira kutanga aita Mwari waunoziya, wawaka naye ukama as an individual. And vadikani Mwari wedu uyu zvechokwadi kumacircumstances otse anoramba ainesu. I'm being reminded panapa nenyaya ya Isaiah. Isaiah paanotaura paya kuti ipapo pakafa mambo Uzia ndakaona mbiri yaMwari. Anoti ndakaona Mwari vakagara pachigaro chavo. Mukatarisa mutaona kuti sei panapa Isaiah mucircumstance iyoyo yerufu rwomumwe munhu ari kuratidzwa throne yaMwari. Barikani situation yatinayo panapa kana zviri kuitika panapa mubhuku raIsaya kana kuti Isaiah pano pachiprofita chake panapa ndechekuti pane circumstance yakanga itika kana kuti situation yakanga itika yanga isingafadzi yamambo wa Uzia. Uzia was actually a very good king. Vamwe vanoita mistake yekuita sekuti Uzia was a very bad king. No, Uzia was actually a very good king. Saka paakafa vanhu vakanga vakuita wonder sevana vaIsraeri kuti umwe mambo akafanana naye tichamuwana kupi, mambo akafanana naye tichamutora kupi. Saka Isaya anopinda mutemberi yaMwari otanga kunamata achibvunza Mwari kuti kuonai Mwari, situation yamatiitarisi yamatiisa isenyika tichasara taapapi, zvamatitorera mambo aikuzivai.
chamati tora mamba akaka naka kudai chamati to chamati tora mamba akaka achikutika kudai saka nawo mari zvaunoita nezvekuti vanogoratidza uziya throne vanoratidza uziya chigaro chavo which means mari vakuti tarisai wewe Isaiah uziya alpha but inini ndichiri pachigaro which means God anoti my circumstances ese he still reigns his authority will remain his authority he remains the God who is sovereign and God will continue to come first his this is the reason why we talk about the preeminence of the God that we worship some circumstances e mari vari kuti tarisai pachigaro chako ndiri in control Isaiah uri kunamata zvako uchichema kudai but inini pachigaro chako handina kubva abva pachigaro ndiuziya but ini samwari pachigaro changu ndichiripo wadikanira kuti tizive kuti nguva yati kudetseka nedenda nemasituenzi akawanda mwari vachiri pachigaro chavo ende mwari vanoramba vachitonga mukatarisa muchaona kuti rwiyo rwevanasikana vakora kana kuti rwiyo rwemhandara ruri kunama Psalm 46 pavhesi ya 1 patarerenga vanhu vazhinji vanongofunga kuti masamu ose akanyorwa nadhavhidhi aiwa masamu ose akanyorwa nadhavhidhi pane vamwe vakasiyana-siyana vakanyorawo masamu aya saka visi particular samu iri pana Psalm 46 kubva pavhesi 1 kusvikira ipere zvayo vana vakora kana kuti mhandara dzevanasikana vakora vari kunyora mukatechedza muchaona kuti vari kunyora vachitaura kuti mwari ipotero redu nesimba redu zvakaonekwa kuti iye ndiye mubatsiri chaiye panjodzi chichechedzai munhu vadikani kuti kana vava vana vakora vari kuti God is our strength panapa pataverenga pana Joshua pati God is my strength which means vanasikana ava vari semhuri vari sevanasikana kudaro mumwe nemumwe akanga achiziva mwari but vasangana kudaro mwari akanga amwari wavo pamwe chete saka pane pamwe patinotaura samwari wedu vatinoziva semaindividuals but tasangana toti uyu aamwari wedu mukatichidza muchaona panapa kuti kunyangwe Joshua paanodaidzwa panapa Joshua anodaidzwa namwari nekuti akatanga iye Joshua sedunga munhu as an individual ndiye akatanga aziva mwari asiva mwari Joshua akunzi zvawandiziva ndaakutaura newe kuti uchinozivisa vana vavaisraeri nezvekunaka kwangu nezvekugona kwangu ende tinoziva kuti Joshua akanga amendwa zvakanaka namozisi ende akanga ari munhu akanga achinamata nekuziva mwari mudikani kuziva here kuti munguva dzedu dzatisi kusangana kumachechi kudai satani anogona kutitora achitiataka semaindividuals munoziva here kuti vanhu tanga tiri kurarama neprotection inobva kuvanhu patinosangana paya paya chiita minamato takabwa neminamato yevamwe patinosangana paya paya chiima nziyo takabwa nenziyo dziya dzinoimbwa pari paconference yevabvuri you cannot separate vabvuri nehosho dzavo you cannot separate vabvuri nengoma dzavo pari ka certain rhythm ka certain theme kanoshandiswa nevabvuri pakuimba nekuridza hosho dzavo nengoma izvozvo satani anenge angoziva kuti kana hosho dzatanga kurira vabvuri vasvika kana ngoma yatanga kurira vabvuri vaita sei vasvika saka satani anototarukira otamira kuri pati chinzwa mudikani uri wega mumba mako you are not meeting with others from house groups you are not going to church is no conference taita virtually satan will take advantage uri wega anokuseparata uri wega ipapo kubva akwataka ndosaka zvakanaka kuti uti inini as an individual muma circumstances ese mari vanoramba vachindipa simba ndazosangana nevamwe mari vanondipa zvesimba kunyange ndiri pakati pevamwe kunyange ndisiri pakati pevamwe ko satan anogona kutitsaura otataka tateka mukachechedza muchaona kuti context yestori ya Joshua Joshua is about to lead the people of Israel into the promised land before entering the promised land God is preparing Joshua for the circumstances that he was going to face in the promised land which means it was not going to be easy samara vakatoona Joshua wanga uchindiziva iwewe naMoses akanga achindiziva makanga kuchifamba neni ndakuda kuti uenderere mberi nekutungamirira vana ava munyika yamaakupinda but it is not going to be easy but hona ingatikodzokai kumashure tione kuti vanhu vari kupinda muKenani vanhu vakupinda mupromised land ava kwavakabva kwacho it was not easy muchiputi macho mavakanga vari it was not easy but pamusana pekuti vana vaisraeri ava havana kutenda kuti mwari ndimwari wavo mumacircumstances ose because of disobedience the entire generation that disobeyed God in the wilderness did not enter into the promised land the reason ndeyekuti havana kutrusta mwari and surprisingly
Kunyawana Moses wacho akataza kupinda mu promised land. And I think you all know the reason why Moses did not enter into the promised land. Reason yakaiko ndekuti Moses haana kutrust Mwari. Moses haana kuimbona Mwari panguva iyo. Moses akafamba naMwari kumwe kwesoko achitrust Mwari. But do you know this, that Moses akataza kupinda nekuti Mwari vakamupa instruction vakati Moses taurira dombo ribuditse mvura. Nyaya yekutaura iri kuna Numbers chapter 20. Moses akanzi taurira dombo ribude mvura, mukaverenga kutanga paverse ya 7 chidzika kukuzasi. Of course pane Deuteronomy zvekare chapter 32 verse 51 and 52 inotaura zvekare ichitsanangura kusevo sakatadza kupinda mu promised land. Haana kutrusta Mwari, haana kutrusta Mwari kuti pama circumstances atiri Mwari ndiMwari vanoramba vangori Mwari. Because Moses akaudzwa kuti taurira dombo ribudise mvura. Moses anga ajaira kushandisa tsvimbo yake, ndokubva arova dombo zvechokwadi mvura yakabuda padombo. But after mvura yabuda padombo, Moses akabva aita chimwe chinhu chisina kufadza Mwari. Akabva ati ini naAaron takupai mvura. Naive Moses, since when pawakatanga kuita mamiracles ekuprovida uchibudisa mvura padombo, akadisobeya Mwari pakuti akataura aifanira kutaura, akarova dombo asi mvura yaiya ikabuda vanhu vakamwa. Mwari vakati Moses nekuti hauna kunditrusta uye hauna kuteerera mainstructions angu wafanana negeneration iyi iri disobedient. Imwe komenda randandi kuverenga ranga ritaura kuti Moses pamusane pokuti akanga ajaira kugara pakati pavanhu vari disobedient zvakazopindawo maari kuti adisobeyewo Mwari. Saka mukuona here kuti imwe situation inogona kutika panapa ndeyekuti mumacircumstances ese tikateerera language inotaurwa nevamwe tinogona kupedzisira tafanana navo. Ringana, I want you to speak very, very positively. I want you to speak in such a way yekuti unoramba kuti mucircumstances yani imwe yandiri Mwari ndiMwari wangu, ndicharamba ndiine faith, ndicharamba ndiine trust, ndicharamba ndiine obedience yekuziva kuti Mwari ndiMwari. Ende mukachechedza muchaona panapa kuti chapinza vana Joshua na Caleb vari vaviri mupromised land inyaya yekutrusta Mwari, inyaya yekuimba naMwari mumacircumstances. Oti mukaverenga imwe yeri pana Numbers chapter 13. I like this story. It talks about how Moses sent out spies vakaenda kunosora nyika yavakanga vachida kuti vapinde. Report yakauya back yakauya ichitaura kuti vamwe vese vakatumwa vari 12 including Joshua and Caleb. Vamwe vese vakauya vachitya zvanzi vanhu vataona imomo magiants. Of course nyika yakanaka iyi, ine huchi, nyika yakanaka ine mapomegranates, nyika yakanaka ine magrapes ine mabanana. Zvinonzi vakatotakura vakaendazvo as evidence yekuratidza kuti nyika iyi yanga yakanaka. But vakanga vachitya vachiti nyika iyi haikwanisi kuita sei kuitora. Then Caleb and Joshua stood up vakati no, nyika iyi tinokwanisa kuitora. Vamwe vakanga vataura takatofanana nehwiza, tiri pamberi vanhu vamagiants zvekuti vanhu ava vakatikura zvotistatisaite sekuti tiri hwiza pamberi pavo. Muringani, musazvione sehwiza nekuti Mwari vakakuti ivo vakakupa simba uye Mwari vanokuchengetedza mumacircumstances ese. Mukachengetedza panapa muchaona inini kuti regardless of mamiracles neminana yakaonekwa nevana vese, gungwa dzvuku richitsemurwa, vanhu vachidarika mana ichidonha kubva mudenga, vanhu vachidya mana yakanga ichibva mudenga, vakasawana nzara kwenguva yakanga yakareba 40s Mwari vachivafidha vachivasustaina vakakura nehembe dzavo vari murenje imomo. But still havana kusvika kupromised land. Mudikani, mamiracles haasi vachatisvitsa kupromised land yedu isusu, yatichatisvitsa promised land yedu semakristu kwakupinda denga. Saka mamiracles anogona kuitwa, but we must not seek after miracles. We must seek after Jesus Christ and trusting God kuti macircumstances ese anoramba aine isusu. Saka through Jesus Christ we are conquerors, much more than conquerors. Mudikani, macircumstances ino, let me tell you kuti iko zvino ndakainvaitwa neumwe mudzimai akanga akuvhura new shop yake. Umwe munhu akanga invite achitiratidza project yake yaaita mucovid ino mumacircumstances akadai. Mwari vachinopafadza vamwe vachivhura mashopu, vamwe vachiita maprojects ekutotanga kutowana Mwari. Vamwe varikutotenda Mwari munguva ino, munguva yecovid zvichitofamba zvakanaka. Iwo wakagara wakamira kuti covid kana yapera hakudzo ndichakurumidza kupera ndeyani. Saka stand up kuti Mwari musekamutsinzi yamakreata iyoyo ndichaita zvose kuzvidzivirira papa COVID-19. But ndichati mimi muri Mwari wangu mucharamba muineni. Tarisai muone situation kutika panapa kuti Mwari vanoda vatungamiri vakadaro vanonoencourage vanhu. Ndosaka vari kutaura naJoshua, Joshua endaomudza vanhu mudikani handina basa nekuti situation yako yakamira sei. But izwi raMwari riri kutaura kuti vanenge vainewe musituation yese sezvavanga vaina Joshua
Joshua means be strong, be courageous, read this book of the law, meditate upon it day and night. But again, if we constantly and persistently read the word of God and meditate upon the word of God, I am reminded about the story of Ruth, Naomi. Ruth, I know the others who wrote a book or Paka Sam. But the Doctor Patamana and the people to Paka Shika Munika, a better Emma, Maganga Atis, Atisanzan, Ubaganusa and a Shigari Nerufu. Maybe Pamu and Emruma was not trust or Marana or circumstances, also. But Naomi went on to then trust God, was Paro Shika Munika, Yavaganga Atis, a better Emma. Anu Morris Fawns, yes, Naomi, oh, but do not call me Naomi. Call me Mara, because the Lord has done detestable things in my life. Mara ni tira jumjno wa iwa masiko sa ni tira jumjno wa samsa mbeja uti Mara ni uti Mara jaireva uti ku ningirikini Naomi jaireva uti sweetness. But Mara jumjno uti kuwawa oh remember uti Mara ibara ratino wanapa next to the chapter 15 bana baize nipono shikapa nzira ino nzi Mara sakano vacha ya wachita iza uti Mara. But Ruth akatrusta mwihari pamwechete naye Naomi right up to the end. Ndosaka tichizona mudzinza rawo muchizokuda Jesu Kristu because haana kudzoka kumashure. Muma circumstances ese mudikani tiri kurwarirwa tafirwa tashaya mabasa tiri muzvitirongo tiri kudii tiri kudii mwihari vanoramba vari mwari. Tarisei pana Silas na Paul vari muprison pana Acts chapter 16 kutangira paverse ya 16 following. Muchoona ipapo kuti Peter na Silas vai mu situation yakadaro a story inondibata mu situation yakadaro Paul aro Silas aro vari pakati pekushungurudzwa havafungi kana kufunga kuti varwa zvakadini kana kufunga kuti vadzvinirwa kana kuti kudini vanotanga kurumidza mari shoramba kuti at midnight Paul and Silas vakatanga kuimba vachirumidza mari pakanga vachimba vachirumidza mari takanzwa kuti ipapo pakaitika earthquake. Pakavane kudengeneka madho eJeri akazunguka Paul na Silas vakabuda pane story yakazoitika vakazo ministera kune muridzi weJeri havana kuzotiza zvavo vakazo ziririswa mangwana zviri official. But panoda ndepekuti uri kana kuona here ku circumstance yakadaro yevanhu vari muJeri vari mutongo varoho vasina mhosva yavapara nekuparidza evhangeri. But vanotanga kurumidza mari budikani stand up and begin to praise God. There is power in praise. And shorama kutaura kuti when the praises go up, the glory will come down. And rimwe comment randaimborenga raitaura nyaya yekuti chakaita kuti earthquake iitike ndechekuti tinonzwa shoko ramwari pana mabisana madhavhidhi achiti chigaro chiri kudenga and heaven is your stool and earth is your footstool, which means chigaro chamwari chiri kudenga but tsoka dzavo dzinenge dziri pasi. Saka pavakatanga kunzwa this melodious praise hanzi mwari vakatanga kuita God started to stamp his feet vachinangidzwa nemusic yakanga ichibuda mutirongo yaibuda na Silas ndobva paitika earthquake ndobva madhoo ejera avhurika. Mudikani kuti kana wakapraisa mwari muma circumstances ese zvinhu zvese zvinodengendeka mwari vakatanga kufara zvokufambira zvakanaka. Tarisai pana Jesu Kristu as I close. Tenzi wedu Jesu Kristu vari pamuchinjiko havana shoko ravakataura rekushora munyari vakabva vataura kuti it is finished tetelestai completely complete it is done. Kukureva kuti mwari Jesu akatrusta mwari right up to the end. Tarisai Jeni akatravirwa na Jesu akaramba aine focus achiziva kuti ndakaripa ndigofira vanhu ava haana kuita give in kana kuita give up. Mudikani, do not throw in the towel, do not give up, do not give in. God is with you, God is with us. Anoramba ari mwari wako, anoramba ari mwari wedu. Ipa pamwe chete tashaya mari, tafirwa, tarwarirwa mumasituations ose mwari ndimwari. Nevari kunze kwenyika tinoziva kuti nemachallenges amusangana nawo especially munguva dzakafanana necovid-19 uri outside your own homeland unosvika pakuti unosvika paunorwadziwa but God is a God who knows no boundaries everywhere and he is with us right now even as we share the word
tichitenda pane chipo chetechnology, God is reaching to us right now and God is blessing us. Tarisai moni pandikukuroza. Job anoti, I like this. Job anoti, mudzikiniri wangu mupenyu, my redeemer lives. Briandi kuti mumacircumstances ese sa Job, anga aine PhD in suffering, nobody ever suffered like Job. But in my circumstances, ese why he glorified God. Akatotaura mukadzi wake akamutituka marufu zvakakati uri benzero mukadzi we. My circumstances ose mwari vanoramba vari mwari. Dai mwana aropafadza muri yangu ke church. Dai mwana baba aropafadza vabvuvi. Dai mwana baba aropafadza nyika yedu. Dai mwana baba aropafadza tose tangoziva kuti ndima redu. This is the reason why Jesus Christ was given the name Emmanuel, which means God with us. Saka pazvinhu zvose neposi patinenge tiri mwari vanesu. Mwari vatikomborere, mwari vatiropafadze, mwari vatiitire zvakanaka paconference ino. Muzita rashe Jesu Kristu. Amen. Taiti regai titende mwari masikati ano. Kana kuti panguva ino tichitenda mwari zvakanyanya nemukana uno watawana mukati megore rina 2021 rekuva nemuri waconference. Regai ndiremekedze mufundisi wedu hosting Diocese, fundisa Farai Mitamiri, ndiremekedze kleji yose iri pakati pedu, ndakuremekedza utungamiri wevabvuvi kubva kuinda national kune NEC, madiocese ose, the hosting diocese reHarare. Tinoda kutenda Mwari manhero pane dzinonguva kuti tawaniswa mukana mukati megore rino wokuti tiite conference yedu. Zvisinei kuti conference yegore rino tine maitiro atiri kuita akasiyana naatajaira. Tiri kuita conference tiri munguva ye COVID. Nekudaro tiri kuita conference yedu nekamwe kamuitiro kekuti zvinhu zvachinja mukati menyika ino. Asi zvisinei chatiri kufara ndechekuti soko raMwari ngarisvike kuvanhu. Soko raMwari ngarinzwike kumatunhu ose. Tiri pakati ipapo tisaenda mberi zvakanyanya. Toda kuobserva just a minute of silence. Tine vabvuvi vedu vakashaya vatinoziva ana sekuru Mukundwa. Tine vabvuvi vakashaya ana baba Sharara. Ana sekuru vepowering park ava sekuru Murinda Gomo nevamwe vose nemadzimai vakashaya kubudikidza nechirwere ichocho. Zvati mabvuvi hatina kusiiwa muchirwere ichi. Tirino tina hama dzedu dzakafa. Saka tangoobserva just a minute of silence tirangarira hama dzedu. Tinongoti mwe vakafa vose vabvuvi nehama dzedu dzose dzakafa vazorere mugare nemuzita raJesu. Amen. Amen. Tiri kufamba mukati megore rino tichitenda Mwari kubudikidza nekunamata Mwari tiri mumatambudziko. Ndo theme yedu. Zvinhu zvichinetsa zvichirwadza tiri kunamata Mwari. Zvinhu zvakamira zvazvakamira tiri kunamata Mwari. Saka Mwari wekudenga dai atiitira zvakanaka. Tapembera Mwari tiri kwatiri. Tamunamata Mwari nekuti hazvinei kuti zvinhu zviri kunetsa kana kurwadza Mwari ngava namato. Saka itarisiro yedu seinternational kuti vabvukose kwatiri. Ngatirege kurasa mbereko. Vazhinji vari kusangana namatambudziko aya semhuri. Vazhinji vakarwara nechirwere ichi. Asi ndikuti ngatiregei kurasa mbereko. Ngatirambei tichinamata Mwari. Nekuti mukunaka kwazvo kana mukuipa kwazvo Mwari ngava namato. Saka tiri kutarisa kuti vabvuvi vasadonhe nekuda kwechirwere ichi. Vabvuvi vasanyure nekuda kwechirwere ichi. Asi vabvuvi ngavarambe vari nharirire vachiudza vanhu vachiparidza soko. Kuti Mwari variko vanofanira kuti vanamatwe. Mwari variko zvinhu zvichinetsa vanofanira kuti vanamatwe. Saka vabvuvi chitsvambe chekuti upenyu hwachinja vanhu vasisaona netisafambirane. Soko redu ringasvike sei kuvanhu. Vanhu ngavaparidzirwe nenzira dzakasiyana siyana. Angava maWhatsApp, anything zvingava zvinana Zoom, vanhu ngavaparidzirwe. Saka dai Mwari wekudenga vatiitira zvakanaka. All the way from Botswana, South Africa, United Kingdom, Zimbabwe. Tinofara kuti Mwari vatipa mukana. Vamwe nanarwadzano nehama vakomana vedu ana St. Peter, vasikana veSt. Agnes. Tiri kufara kunamata Mwari mukati megore rino. Saka dai Mwari wekudenga varamba vachitipa simba. Conference ino ngatinamatei Mwari tisununguke tikomborerwe nekuimba, tikomborerwe nekuparidzirwa. Mwari vagotiitira zvakanaka. I wish you the best. Ngative neconference yakanaka tigoramba tichinamata Mwari. Mwari wekudenga kuitire zvakanaka nemuzita raJesu. Amen. Amen. Kamboka takunzwa kanonzi baba ndiyambutse Rwizi. Uripo Rwizi rwerufu mukati mweupenyu hwedu. Panguva yatiri yeCovid kudai tine hama zhinji idzo Mwari adaidza kumusha. Tine hama dzakaenda zhinji muvhangeri Mushonga, muvhangeri Chibaya,
magosa edu ana sekuru mukundwa ama zhinji mukati medaisisi redu nemama daisisi dzakatorwa mungu yakadai saka tiri kuti baba muzotiyambutsa rwizi rwizi rwerufu baba tiyambutse rwizi baba tiyambutse rwizi baba tiyambutse rwizi rwizi tuta baba tiyambutse rwizi Oh!